Muri yeZimbabwe avadzoka zvevakomana vaya vachiti fresh elections very much on in Zimbabwe. Aiwa chamufanira kuziva nechekuti aiwa idzi nawidzi dzesiri dzedu but tinge tichingodzitora kune vanenge vachipublisha news sezvamunoziva kuti aiwa vanhu vakawanda vari interested mupolitics dzemuZimbabwe. Saka tikuona kuti iri bepa remuAfrica inonzi Africa Beetle Win ndo vari kunyora mashoko aya. Sanambopinda mashoko avataura. Aiwa toziva kuti dzimwe nguva nhau dzavo dzinombopotsa asi idzi nhau idzi ndamboti mumbodziwa kuti dziri kudii. Sapinda munhau idzi ndokurudzira wasubscribe wolike kuti na on the bell icon ndomuchana mabudisa ndokupa pano paZM News Live. Ndakasvika nyora vachiti one such journalist is top Zimbabwean investigative journalist Hondo Yacho Ahiperi, who usually prefers to report his own opinions as news. We want to be clear that this is not an attack on the person of the celebrated investigative journalism guru. We do think there is a lesson here for prominent Zimbabwe media houses and perhaps the general public. We can repeat that fresh elections are very much on in Zimbabwe. We get this from our sources within Sadc, and this is supported by the situation on the ground, which is Sadc had on their CM report on Zimbabwe elections, which expressly say the past elections in Zimbabwe fell short of the revised Sadc guidelines and principles of a democratic election. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kunyogwa panapa nevanhu veAfrica Beetle Win achiti aiwa vanhu vakashora zvavo vachiti aiwa Sadc haisumboya muZimbabwe, asi isusu masources edu emuSadc anotipa izvo zvinoda kwokuti Sadc yakatorova CM report yayo vakatowana evidence yekuti aiwa Zimbabwe ma-elections avo hana kumita maSadc guidelines akaiswa muna 2021. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko andati mumbuya mumbonzwa aya. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya. Chipinda mucomment section medu tiudze mafungiro enyu. Musaka no subscribe or like onje nokuti na on the bell icon. Tambochana mabudets andokupa pano paZM News Live.